vanhu vobuda vachiti pashata vachiona maofficial press statements ari kubudiswa aiwa nethe government ekufaiwa kwageneral Anselm Musanyatwe. This has come as a breaking news, chinhu changa chisangana kumboexpectwa nyangwe nani zvake. And now zvavanyatsoratidza kuti kubackground kune zvinhu zviri kuitika. Mamwe mashoko aimbotogwa nevana vachiti bombshell nesugeza anenge ari kuKG6 anenge ari kuvanda ikoko panapa angazombova ambonzi ndeyechokwadi mbichana achizonzwa kuti aiwa the highest aiwa general commander ari kusaidi kwageza ndiri kusubscribe oleko tondebeleko tiona BBC mudanyora chiti breaking news EDS fired Zimbabwe National Army Commander Lieutenant General Anselm Musanyatwe. Musanyatwe is suspected to Chiwenga Sigai, who is keeping Chiwenga strong with the army. Tomasvika kuda panapa zvinzi aiwa panguva ino pamuri kuona achifaiwa obva resigniwa to the Ministry of Sports and Recreation. Panapa vari kunyatsokuona kuti aiwa Anselm Musanyatwe arikuratidza kuti aiwa anenge ally waGeneral Chiwenga, and this move zvoratidza kuti it was calculated, and tikuona kuti General Chiwenga support vatozova nayo manje zvatoexposa zvakawandisa. People they are now knowing the truth. Chitiko chashamisa vanhu, and panguva inoi kana kune vaimbotya kuita maprotest vamwe vakutova agitated, vamwe vakutogaina momentum, vakutoziva kutoti aiwa apa panenge pane mukana wekuti masoja kana the military vanogona vatongovo involved, vakutoti aiwa ngatijoinei maprotesters vana bombshokisa. Chitiko chashamisa nyika yose zvokuti panguva inoi iringori yowe. We are seeing today is the 26th of March. We are only left with just a few days. Chinhu chakadai choitika. We do not know who is going to be appointed there, but people they are suspecting Mnangagwa's own son. Panguva inoi zvatozoshata manje. Tudze mafunguro muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pana comment section medu, musana subscribe, like, on the bell icon.